Right, muri Zimbabwe muzuva ranhasi ndina Vibes T. Muri sei mumastreets muri kupisa zvaizvezvi zvamuri kupisa namanamanyira mukomana ari kupisa zvamanje manje uyo adzimo uyu Vibes T wadi maita sei mukoma wangu atirare bo ari sei mumastreets muri sei ndofunga mastreets ndo matiri murongoma unoti mastreets ari kuenjoya zvisinei Vibes ndikuona basa rauri kubata uri kupusha zvekutodaro but pane vamwe vanhu vanonzwa music vasingazivi kuti platform yaVibes T yachona yakanyorwa iri kupi chimboteerawo masite maplatform ako kwaanowanika. Vibes T anobatika every platform. Pa YouTube it's Vibes T official, VYBZT official. Channel ya Vibes T pa YouTube itori verified. Tori katosvika ukatosika kuti Vibes T unotoiona ndinototanga kutobuda. Ndo official channel ya Vibes T pano ya every update, every new song zvese zvinowanika ipapo. Tikauya ku Facebook pane page rakanzi Vibes T official. Same spelling na YouTube channel. But page nyowane sandru kumbro guys mimi muno follow page redu ra Vibes T official ndo pachangechisa every update ipapo. TikTok kuna yanzi Vibes T 001. Alright. Yeah, ndo account ya Vibes T iri kushanda zvezvezvi iri kuya ma updates nezvinhu zvese zvinoenderana na Vibes T. Then Instagram it's Vibes_T_music ndo official channel ye Instagram ya Vibes T. Alright, Vibes trip apo tichabata nyaya dzakati wandei but toda kunobvunza kuti highly favored zvinorevei? Highly favored ukona inini waona munhu ari highly favored meziya kana tichiti highly favored highly it means zvinhu zvekumusoro high favored it means kuti vanhu vakafavor ndofunga unongoziya favor waiziya kana tichiti favor tiri kuedzana kutaura kuti munhu anoblesswa asina nazvaaita waiziya munhu akangokomborerwawo mulife make. That's why nchiziti I'm the highly favored because ndichitarisa ma footsteps life yangu what I've been through nema improvements and enjoy my life mangu ndichitonyatso feel out I'm the highly favored waiziya saka handisiri ndega highly favored ritori group ritori clan revanhu vari highly favored waiziya ndatotarisa iwewe futi nenitonoti hatirarari highly favored saka iwe uri highly favored futi waiziya get the sense. Alright, tiri papo Vibes pane song yedu yakapisa yekuti ma-t-shirts achona pane paya pauno vanhu vanonzwa unenge uchiti vanonzwa unge uri kuti kutakachu vanhu vanoda kupanzwisisa apa painzi chii papa hanyayo ndainzwa vanhu vakawanda waiziya apa nepapo pano confuse vanhu vakawanda waiziya amana lyric resong iyoyo rinonzi I know get some money handina kukwanisa kuwana mari. Exactly. I know get some money ndikubhaire ma-t-shirts achona handina kukwanisa kuwana mari yoti ndikubhaire ma-t-shirts achona waiziya then part yautara venonzi ndakanga ndakabhiliva ndakaiswa matatu kuti I got you kuti I got you handiti kwete kuti kachu ndanga ndabhiliva ndakaiswa matatu kuti I got you kuti ndinewe waiziya ndo sense yesong iyoyo waiziya sakona vanhu vanozoconfuse paipe bosi kona inini kana ndichiimba handifane kuzoimba unge munhu ari kutaura kuimba kwagara kunotochinja tone reevery spelling yauri kuimba nditi so kana zvakubuda kuvanhu zvinobuda zvichange kudhaka chu hamene zvangachitaura iwe zvinoconfuse vanhu vaiziya but hapanonzi I got you ndakanga ndakabhiliva ndakaiswa matatu kuti I got you handisine chamachallenges TikTok I think ipapo munhu wese apabata but Vibes T tiri munyaya yedu tine song yatakaenjoya zve3 hours but aishaya pa YouTube ende yanga iri feature na Reima chii chakanatsoitika paipai after alright song iyi yabviswa takazokuona uchibudikira nekambebi kaikai kaibuda kachindini nhumbu yaReima chii chakanatsoitika kuona pasong yauritaura atirare Rema is my guy and was my guy kuedza ura wati tichitori vanhu vanototaura vese vanotobirirana waiziya before Nash TV before Rema asati aenda kuNash TV handiti Rema ndandagara ndiri muraundi naye waiziya angagara atori mufesi wangu zvekutodaro waiziya
Rayma akazoenda kuNash TV madhezi aona keneni pakaputika song nenei anditi Rayma angari muraundi rake ini ndandiro muraundi rangu waiziya saka kuona chinhu chazoitika ndechoti sevanhu vamwe chete waiziya iyo nyange zvanzoenda kuUK iwewe wadzoka zviri kuti hausisiri mwe wangu kana tagara taiwirana pakudhara waiziya saka kuona madhezi anonovhura Nash TV Rayma aenda kuNash waiziya ndazomuapproacha nezvecollaboration waiziya ona kaRayma it's high time now yekuti tiite chinhu chichi vanhu vamboenjoya Rayma naVibes T waiziya Rayma pandizoda Vibes ndiri under management yani yaMr Mutarisi. Mr Mutarisi ndo vakabata mabookings angu nezvinhu zvese chichi waiziya saka izvezvi ndogona kukunyempera kuti chinhu chinokwanisa kuitika waiziya but tikawana mukana kuti paitwe chinhu chinoita se chinoitwa waiziya. Here comes Nash TV yazovharwa madhezi avharwa Nash TV yaya waiziya Rayma ndo panga kunyanyobatika muraundi chi sterek waiziya Rayma naKudaso Kudaso ndiye current manager waRayma izvozvo warombobuda mavidhos akila tichi TikTok Kudaso waiziya Kudaso futi was my guy futi zototi taitoverana futi zvekudaro. Here comes kuti Rayma ndewangu Kudaso ndewangu Kudaso ari kumanager Rayma waiziya Rayma akunyanyobatika muraundi futi zvekudaro like zvasiyana nepesa papa Rayma aitonetsa kutowana waiziya kana kutuma chichi waiziya then ndopandata sei ndopandachiti boys ino yangu kuti tite sei tite chinhu waiziya saka kune song here isong yoto ndakatoirekodha ndikatokanganwa kuti song iyoyo iriko waiziya ini ndandine song yandaida kutoisa Rayma waiziya haisati yabuda song iyoyo waiziya but masong esa ini yandaida kuisa Rayma ndainyatsoifira kuti Rayma apinda apa anenge ari ma1 waiziya but iye naKudaso pane maconflicts akaitika because pane munhu angari pasong iyeye aisadaunzaite se awanika achinonoita featuring naRayma waiziya handisizoexposa zvangu mazita waiziya saka komuna wangu noti Vibes hapana rimwe track here waiziya because tatiri studio kwaGlama waiziya vatatovhurawo maprojects aVibes vatatona song yaya ndakatoirekodha ndikatoisiya ndofunga yanga yatona almost 5 months project ringoripo isina kumbobvira yabata waiziya song mva yavhurwa vakomona vabva vanakirwa nesong waiziya vakangonaka vakadaro uri kokosha korinja kufambira ikoko nyangwe vakati uri kumhanya nechipokosha waiziya Rayma vatanga kutora mafreestyle chichi vatanoti chinhu ndo chinhu chakodzera kuti Rayma apinde pasini waiziya Rayma ndobva atoita sei ndobva toyabva toloya vhesi rake rakaleya paipai waiziya then vakomana vanga ane mabookings ekujoza chichi waiziya ndaitoziva kuti vakomana toenda kujoza kushow then ndakazotaura naKudaso before vaenda kujoza waiziya Kudaso onaka song yaya chamwari tauda kuti tishute video waiziya toita sei waiziya omuna but Vibes wanonoka kutaura tina 2 days tiri muZimbabwe zototomhanyira nyaya dzemapassport nechichi aiwa bomb komaungana madzoka toshuta video waiziya vakomana mirazotaura navo vari kujoza isu vari tuna Kudaso vatondita Vibes hatina time tetadzoka kuZimbabwe ngashute music video resong yaya chichi waiziya kona nini ndakatoisa mabudget angu paside kakuti apa pada kushutwa video rangu naRayma waiziya ndakaisa mari yangu pakanaka kozona project rarai project roti ndaito billboard rakaipende ndaitori tembo futi ende Rayma wacho hasi bo waiziya akatiita justice zvokuti kubvira song igadzirwe mudhara kutosvika pafezi yatiri panapa zvinhu zvese zvatoitwa murudo vanhu varutonakirwa hapana vanhu vanetsana kana kutukana kuri pakati pedu waiziya vakomuna ndifonera akanditadzoka kubva kujoza tokutsvaga toshuta video vakomuna adzoka kujoza waiziya Rayma toita sei song yaya yakuda kuita sei song yaya yakuda kuti ishute video ibude waiziya Rayma vandudzwa kuti Vibes kone nini inini ndadzokera kuNash TV saka kuti song yaya ibude hazvichaite because makuru ana vanga vasingaziye nezveproject iroro waiziya then banditi Vibes gadzira video recartoon kana AI waiziya Rayma akadaro mashoko aRayma gadzira video recartoon kana video reAI waiziya then toisa uploada video ine njaito make sure ndakavhera gap rako waiziya kunana makuru anaone kuNash TV tisarowe nemacopyrights waiziya
bore ima isi danger mfeso wangu mera ndite zinzo wataura izia tsvaga mfeso anorwa mavideo AI waizia vatatomtumira mari yaida vatamutumira mapictures ari emane yangu vatamupa song waizia mfeso yabva senda song back nemavideo chichi waizia angagadzira video ratokwana changomira njoti video raupload waizia kwanza ndauploada video atrare ndakatofonera kudaso video reAI rapera vibes tone mratomutumira chi video waizia dazo vatoti chakaipa chichi waizia sama marongo chibuditsa sei waizia kati hazvezvese anisanda nestrategy otibuditse chinhu but anongoziva ncho chinhu chirifana kuita sei chinhu chirifana kubuda waizia bozi isusu pedu tapedza tarekodha song tapedza imana atipa song yakamastwa amaster song apedza munhu AI video apedza saka chasara njoti song ende kuvanhu waizia ako munobva wandimisa ndobva wati vibes vabva wandimira uposta rema nesong nyowani inofanira kubuda mangwana saka ukaposta song iyi pane kakutsikirirana kanogona kuzoitika waizia song yakaipa vibes inofanira kuita sei inofanira kuenda kumberi waizia then chatowirana kuti abo sarema ngatange kubuditsa ndobva ndaona rema aposta pafacebook akansela kuti song haichabude mangwana waizia because anganyora 10 am tomorrow bva azokansela song haichabude mangwana saka kwana chinhu chakaya mupfungwa dzangu atirare chinhu chachindimisa ndibuditse song inyaya kuti rema angaida kubuditsa rema achabuditse saka chichanditasisa kuti ndibuditse ichi waizia panaenda payoutube pangu ndanono uploada song waizia wakomana ndobva ndavapa link wakomana una kupindura waizia song yakanonofamba almost zvekunonosvika zvekuma 3000 views in 1 hour waizia kwandiri wona nini kwandiri itse milestone waizia ndatonati song iyi yafamba because maviews kwandiri ndenchimatarisira kana ine day waizia ndo target yangu but ndatonati song iyi yatofamba zvekutoti chinhu chakaipa vanhu varitoteerera song iyi handiti vakomana ndopa vakandifonera vibes kwabuditsa song sei chichisa song paprivate waizia but wona kachinhu chatoenda kuvanhu kavanhu varitotovhiwa chinhu kaicho vanhu varitodzana tune chinhu chiriko kuyoutube waizia ndikaisa song paprivate ndakutange munhu ari kupenga handima musati makubuditsa saka boka ngatimboitei zveichichi kachabuda chiri redi icho waizia bozona song yarema yacho vaitotobuditsa vaitotaura kuti doti mutanga inoshutwa video chichi waizia kona atirare chandi nemaprojects akawanda ndakuvhurira foni yangu izvezvi waizia ndine makolabho akawanda nevanhu vahombe akatoipa ndine masong angu ndiri ndega akawanda akatoipa waizia zvoti kona inini ndikangoita project neda ngoti zvinhu zvigare zvaenda kuvanhu waizia because ndikachengeta chinhu kwe2 months kana 3 months ndikunyepero chinhu icho chinozobuda zviite waizia tatotyikanganwa waizia saka kona nyaya yatikanetsana wakomana isa song paprivate waizia inini song ndaisakwanisa kuisa paprivate bro waizia song ubve anonorohwa necopyright song ubve adona waizia handidunyepera waizia ndakatombofila pain mwoyo mangu kuti waizia song iyi ndeyangu kai waizia andandari kutodhara remango yakaisa vhesi waizia zvekuti kuona kuti chisong iyo ndaikwanisa kutoisa mumwe munhu waizia song ikatoenda kuyoutube ikatoenda sezvo yatongoitapo waizia 2 ndabuditsa mari yakuti video ramatirigadzirwe rigadzirwe handiti waizia effort yangu yandakaisa from zvinhu zvekuti zvakandirwadza waizia handidunyepa kana izvezvi nanhasi waizia copyright racho chitorimo muchannel mangu ndikatopinda ndotoona kuti vibes featuring rema song yarohwa necopyright yam 5000 views nemahours akati waizia bari kuona chinhu chatikaita ipapo takaenda mutsvaga rema waizia ndamufonera rema kudaso boys muri vangu boys ko yakuitika indeipo waizia vibes haisi danger chisvika paground titaurirani waizia katarova mota tasvika papanana rema waizia boys kwaiteka mubvise copyright kana muchida mari ngotaura kuti toda amount yakadaiso yemari tokupai mari handiti mubvise henyu copyright because copyright riri 1 risi kuafecta inini riri kuafecta channel yangu yese waizia sai mimi muda mari tibvise copyright waizia rema bvatonudza nditi vibes handina youtube mufoni mangu waizia vibes handina youtube mufoni mangu saka kuona kuti youtube yangu inotomanejwa nemwe munhu bata foni yangu afunga ndine channel ubvise copyright vatona channel yaimo mufoni mareima waizia then kuda soft anga sina channel uchibva watofonera mufesa waita nechannel onaka
ndisacopyrightira vibes t waiziya tazotaurirana asvika pana tikataurirana mufeso yabva atanga kudrowawo waiziya saka YouTube yainzi inani pane mufeso wavaita anomaneja YouTube hainini handini nekunyanyotsvaga zvinhu zvavo waiziya ndaingodai copyright yetu waiziya pane mufeso ainzi anomaneja YouTube channel yarema waiziya iye rema wacho haana waiziya ndiye mufeso wakatofonerawo futi that time waiziya but atoti bosa boys kana mufeso yati kwadoka aizidenja ngati mutsvage ichimangwana hande kubhawa tatenda kubhawana naboys aiziya tishowirana aiziya wakomana but atoenjoya chichi waiziya nana boys kona mpana reima cha atone zvimwe zvinhu zvaitondionesa futi zvakatoipa zvonda atona tukona mpana we brain dzake asitori mumero yotangu nafunga ndoda mumero ra vibes t waiziya parikona panongona kunge pane dzimwe nyaya dzandisingaziye nini waiziya zaitika waiziya zviri behind inini neni panongona kunge pane dzimwe nyaya kanopangona kunge pane munhu wavo here asingade kuti rema hanzi aita song na vibes t waiziya because ndichitarisa nestatistics dzangu ziyaziya waiziya avafana vayana chandikavatadzira zvoti vanondisira copyright rakanzi and other copies kona copyright rakaiswa paipe yatirare ndinoti nini chero mumwe munhu akauploada vhidhiyo iroro risati raenda kumhepo rinotongosvika richibviswa waiziya vanongorwa automatically waiziya vanoziva kuti kuritracta sha copyright akutorana 2 seconds sha kungodzvanya panzi retract kasong yodzoka paitopera waiziya vari kuona wakomana sha ndazofila kunge pane kakurwadziwa kakaitika because vakatadza kuita kuti song yangu idzoke waiziya saone nini ndiri muno ndatofila kuti vanhu vatondibetray andatoti haiwa bo zviri nandifocus na vibes tivo vaite life yavo waiziya ini ndipushe maworks angu because at the end of the day shamwara munhu nemunhu ane nhamo dzake dzekudhila nadzo waiziya ndakanonoita sei ndakanonowasiya muround ndakauya padn manager wangu akanondisira message waiziya vibes dauti tite sei pane song yanoda kuti tiite waiziya apa takuya kunyaya yakimli waiziya yembebo areima waiziya vibes pane song yandoda kuti tiite but pasong apa da kuti tiise kimli waiziya imanagement kutaura izvozvo waiziya nini as much as I know handina chandikatadzirana na kimli waiziya kimli ndi vixen video waiziya but ati bo manager fonera kimli munzo kuti ada mari waiziya kimli bva fonerwa una pane video da kushutwa chichida mari kimli bva yakubasa waiziya kimli yakubasa akapuwa mari yake yeshoot waiziya hembe dzaakashandisa pashoot akatisi takatodzitenga hembe dzeshoot waiziya tikaita make sure kuti kimli awana zvinhu zvaari kuda tichinge tinaye tichishanda naye this time waiziya haana kushandiswa mahara waiziya and vanhu vari kuzobvunza kuti kone wakaenda unoshuta video nakimli unaika boys inini nakimli hatina maissues ekuti tinganzi takanetsana kaisusu waiziya ende ukona chinjuritika ndichoti ini neza sekuona kwandoita waiziya rema nakimli vanhu vekuti pasina relationship kapaipai yekuti tingatoti handisi kudanana nakimli hatirari tikuita zvinhu zvebasi waiziya waiziya saka kona inini handina kukwanisa kunge ndinonopikisa manager wangu panguva yakadaro waiziya ndatongoudza kuti manager munhu ngauye toita vhidhiyo roshutwa zvinhu zvese zvoitwa waiziya but ona chinjazoitika njoti reima atanga kufonera kimli waiziya uri kupi ndiri kuvhidhiyo shuta vibes t mawana atanga waiziya tsvage ikoko yakuna chitv ndikupe mari chichi waiziya yainzengeri mari yeyi kana wakateererawo mari nikaye hamena yainzi yepreparation here kunyoresa nhumbu nekuti mwana azozvarwa chichi waiziya rema iti kuna kimli yotore mari kimli akati nini rema wakandiramba pamberi pezimbabwe yese painterview waiziya sainini handichakwanisa kunge ndichienda unoita sei ndichiuya kuna chitv kana ita kutumira mari ngotumira mari zvawakatora tichaita kwaola ndo wakati uchatumira mari unogona kusatosvika pandiri saingotumira mari waiziya vanhu bva vatonetsana but the issue yandikaona yakanetsa ipapo ndeyoti kimli aramba kuyazotora mari achiita ruvhidhiyo ravibes t waiziya wangu kimli munhu akura waiziya munhu ane 19 years munhu atokura sha waiziya munhu atori nepregazi munhu atokura zoti zvandanyingotaura at the end of the day sha utori nelife yako yekudhila nayo waiziya vibes t atoumba kwavo ari kutoita life yake waiziya inini handina chinja ndokwanisa kudzira kimli kuti enda kuna narema unonopiwa mari kana asiri kuda haasi kuda waiziya atirare saka kwana tichi rema abva atanga kufonera inini waiziya nakimli watadza kunzwana rema afonera inini ndandiri pashuta ndakwanisa kuona koya rema tapedza shuta tobaya padhen ndo pakaonekwa
call yaRema waiziya papaonekwa call yaRema ndobva ndatodza manager kuti Rema anga achindifonera zvanzi boy is danger ndipe namba dzake timfonere back Rema ndopa akafonerwa waiziya batanga kutaura zvakataura zvaizi achirasa muromo Vibes T chiko anana basa ngapuwe marina Vibes T andi ndiakamitisere andiudze munhu kuti aende auyozotura mara obva nzati ana Vibes T chichi waiziya kona wedra ndakachengeta pamawedzi ese waiatrare Vibes T chiko Vibes anana basa waiziya ndokunange ndisina basa kwauri but kutiona vanhu vatori nebasa nene futi waiziya kona zvinhu izvozvo zviri zvinhu zvekuti handina kunakirwa nazvo at the end of the day waiziya kuti kwa uyu mfana uyu ari kuti inini handina basa panyaya dzei dzekuti ndofanira kuita basa kwaari waiziya ende zvova zvanzi wakamitisa mwana waiziya pasitanga kubuda nyaya dzekuti ndakamitisa mwana ina Kimli mudhara tatongoziyana musi wevideo shoot waiziya tibva tatopesana ipapo kutotara kuna Kimli shaakatondibloka ndikwanisa kuona maposta Kimli kana maakaunti make kana kuti chii waiziya after video shoot waiziya zvinhu zvekungoti handizvitsvage waiziya but munhu ototi atondibloka waiziya ndatozona account not found kuTikTok chichi waiziya account not found kuWhatsApp kwacho chichi waiziya munhu andibloka but akona nini I wish the best for Rema, I wish the best for Kimli waiziya kona nini nezvese zvakaitika izvizvi waiziya handitarisire kuti tingatove tiri vanhu vanonzi tatonetsana zvototi takutorimirana muganhu nekuita sei waiziya kunetsana kuriko pavanhu waiziya Rema ndewangu since day one kudaso wacho futi ndewangu futi waiziya Kimli wacho I wish the best futi for Kimli waiziya but anana boys ava vari kufila kunge ndine pandakavatadzira somewhere somehow waiziya vangu nangondiregererawo waiziya ndautokumbura kuti vandiregererewo moyo mavo waiziya kana uri kufila kunge nini ndine pandakavatadzira chero kuna Kimli wacho waiziya kana akufila kunge nini ndine pandakamutadzira futi waiziya kumbiro regerero ipapo waiziya inini ndiri munhu ari tofokasawo nekeria yake ndotoenda kumberiwa waiziya mangwana toda kutozosvikawo pamalevels akare waiziya but watosvika semuonero watiri kuzviita isusu zviriko waiziya munhu wese ari kungodaro waiziya vanhu ndozvavari kuona waiziya right mhuri yeZimbabwe I think manzwa side raVibes T zvakaita kuti song idonhedzwe mazvinzwa manzwa nyaya yese zvizere Vibes T tiri ipapo une rimwe rebasa rauri kutipa zvamanje manje kana kuti tichambotsanya tichinzwa takambonzwawo mashure masongs apere bro waiziya maprojects akawanda waiziya Vibes T featuring Donator this week tarisirai song iyoyo Vibes T featuring Bazooka fana toiuploada tichitobva painterview inoyi zviro kana uchiona interview inoyi zvorati song iyoyo yatobuda waiziya featuring Bazooka and Abuja Skype waiziya chingoti respect kuna mukoma wangu Abuja Skype vanomira neni kana zvinhu zvaita sei zvakanaka chero zvinhu zvakaoma waiziya mukoma ndevangu waiziya ndo vaitaura pakoyaya naRema vachitodza Rema kuti aiona Vibes T makatoipa paatire yenyu waiziya ndo vaitaura naRema muzatuko waiziya ndongoti respect kuna mukoma wangu Abuja respect kuna Elder Prochi waiziya vanomira kuti basa riitwe futi waiziya ndo mamaneja angu iwayo waiziya tisingaziye Vibes ndoziva kuti uri songwriter ende pane vanhu vanenge da kubata Vibes T namba dzatinokwanisisa pascreen ndedzani ende vachataura nani panamba dziri pascreen kuona zvebasa chaizvo ndokwanisa kuvapa nhamba dzangu inini waiziya nenhamba dzamaneja wangu waiziya tichadzisa pascreen waiziya kuitira kuti inini mukasakwanisa kundibata maneja wangu anoziva pane ndiri ndiye anokwanisa ita sei kumubata ndiwa munokwanisa kubata waiziya